zvamangozvinzwira siyanai nawagwizi wapiwa imwe Range Rover naSeWicknell patobuda murungu achizvitaurira kuti heyo mota yakangomira mainspection iri kubva kuLondon uko widow yaDembo yakumbira kuti vedwe guys mandirasa Wicknell abva wangoti zvinongonzi sewiki munogara muchiposta muchiridza murume wangu ndokumbirawo mota chete kwete kutaura zvakawanda. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Hi Wicknell, this is Alistair Ben from MHH International, your UK exporter of cars. As promised, here's a video of the vehicle from Makuthe Mukumbe. It's the Range Rover Autobiography. It's just arrived today. It's going to get inspected and then go down to the port. I'm going to spin the camera around so you can see. 2025, brand new car. It's got 21 miles on it. Mangozvinzwira guys, mamaira emota yaJapreza atori mashoma pane vamwe vanhu vari pano. Imigari musandituka chiregai zvakadaro. So hanze mota ine 21 miles ichiri fresh. Mukomana ndiye achaita zvokubvisa vijaja pamota iyi chimwe chichauchada. Asi manetizens ashamisika kuti kwaJapreza woramba wongopuwa mota kudai, and this car is actually more expensive than yakatengerwa bhebhi racho. I2025 Range Rover ka iyi ine 21 miles guys. What do you think? Iri kuexport tewa kubva kuLondon. Vanhu vari kuti kona iwewe Japreza chawakanyanyoitira wiki chii besides kumunyorera praise poem chimwe chii, nekuti maybe pane zvimwe zviri kuitika kubackground. Vana Tatelicious havatani nematheory avo vari kuti maybe pane romantic relationship. Zvacho notosha kuti vanhu vese vakangoitirana chino muZimbabwe vanofanira kuva vangovaongochana here nhai vedu wei. Unotoona kuti aiwa itori heti kurwadziwa chaiko kuti Mukudzei waramba ungokudzwa naSeWicknell. Then guys wagwizi ava hanzi kune prophecy yavaitirwa yapostiwa 6 hours ago. Pane vanonzi Sekuru Nyasaland vati ivo ndine chiratidzo chandaratidzwa mudare rangu rechivanhu vazukuru. Ndaratidzwa muimbi mukuru munyika yeZimbabwe anonzi Japreza aita tsaona akatsvera mumota. Asi mumota umu munoratidza kuti Japreza anga asiri ega mumota macho, anga ane mudzimai nevana vese vatsviramo. Uye ndaone pakanyorwa date rekuti 4 July rinova birthday rake 2025. Hatisvike tsaona iyi isati yaitika. Saka chiratidzo chandapiwa cherufu rwaJapreza vazukuru kuti mugore rino ari kusangana netsaona yerufu uye chichanyanyo kurwadza kufa nemhuri yake munguva imwe chete. Saka ndaona rufu nemitumbi 5 ichitsvira mota kusanganisira naJapreza. Ndinokumbira vedzinza raJapreza kuti vafambe zvakasimba kana vachiita zvechivanhu, nokuti panoda kuitwa chivanhu chakasimba kuti nehama dzake kuitwa nehama dzake. Asi rufu rwaJapreza uru ndaruona vazukuru nokuti pari kubuda baba vake vakafa kare vakamumiririra pagete vakabata chimwe chizukuru kuruboshwe chimwe kurudyi. Kune vese vanoda kuvhenekwa pagirazi rangu nechivanhu ndobva paisiwa nhamba yasekuru ava. Vanhu vabva vangoti imi sekuru please siyanai nesu zvachose. Musi wa4 iwoyo Japreza chatoita show ende isusu tichatoenda kunojamba maspika. Muri kuda kumaketa business renyu ende tiri kutokuzivai maprofeti ekuZimbabwe. Manje isusu hatiitigwe zvinhu zvisina proof zvakadaro, zvinhu zvemarara. Tina vamwe vanonzi Melontic vanogara vachingotudza kuti ningi uchafa zvichienda navo dei takatofushira nyika yese. Zvino izvo hativhundutsirwe nezvinhu zvisina basa. Mataura zvemaancestor kuti kana zvaramba mozoti kwanzi vakagona kumiririra. Aiwa isusu senyika takudismisa sekuru. Ndosaka ipo pano pachannel tatoti aiwa isu hatingambotauri chero nhamba dzavo, tinodzitaurirei nekuti vari kuda kuita a prophet of doom. Bodo guys tazviramba. Then mudzimai waLeonard Dembo watumira tsamba akati iye hama dzangu mandirasha, I feel like you have abandoned me. Pane makore amai katombojamba maspika muchiimba nziyo dzemurume wangu, asi nhasi hamuchandioni. So vanyora ivo amama Eunice vakati vanofila kuti the country's musical industry which reaped zvakanyanya from the late husband's artistry has turned its back on him. Vari kuti nyika yese zvayo hapana mumwe chete ari kupota achivacheka kuti vari sei. Vari kuti what is hitting me zuva nezuva ndezvekuti I'm feeling
neglected by Zimbabweans, not only Zimbabweans but the whole world. It's worse now nekuti ndiri pawheelchair and it appears hapana munhu anoda kundi accepta semudzimai or seshirikadzi ya Dembo. I'm even struggling to go for simple medical things, my medical checkup iwayo, ndine ma health challenges akawanda sekuti handichashandi, nditori stranded ndakagara pano pawheelchair pangu inova iyo transport yangu yoga yekuita move around, and it's mainly from the bedroom to the toilet. I cannot push myself to the hospital weekly. Murume wangu akashayika 29 years ago and we no longer have even a single car. My medical bills angu anodhura zvisingaiti, and I have a lot to tell the world about Dembo, but I will never say it until they acknowledge kuti inini ndiri mudzimai waDembo uye legacy yake yakamira sei. Handizvitaure zvamusati makambonzwa imi zviri pasi pemwoyo wangu. Imagine chero recording company yaDembo haina kuvapawo something. Maroyalties ake enziyo dzese dziri kuridzwa chero nana Wikineri vachiimbira vadiwa wavo havana chavari kuwana. Vataura zvakare vakati murume wavo vachiri kumuda zvisingaiti, chero ari pasi ipapo vari kutonzwa kumuda zvisingaiti. Vati ivo may his soul rest in peace. Vakati kwauri iwe Leonard Dembo, rega ndikutaurire zvakasara zvikaitika washayika. Your fans have entirely rejected me. Grammar Record Music Company yakandirejecta a long time ago. What can I do now? Naye mudiwa wangu Leonard, ndakatoedza kushandisa malawyer but ndakatozopedzisira ndatodropa ini nekuti handisina mari. Imba yawakatisiyira iya yakuto kanzuru $5,000 in arrears for makore ese aya. Vana vako vasikana vairi vakomana vairi nemusikana ana grown up, tine vazukuru vedu kubva kuna Tindo and kuna Mogeni, so ndo vana vavakasiyirwa ava netuzukuru twavava natwo. So Wikine wabva ngoti aiwa mama, nyaya ingoripo ndeyekuti imimi ingotaurai kuti nhai Wikinero mwanangu tingondipa fortune nekuti uri kuramba uchiridza nziyo dzemurume wangu. It was as simple as that. Kwete kumanya kuHmetro kunoita headlines ini ndiri pano muchinyatsoziva kuti muri kuzvitaura nekuti zvinei nemota. Vamwe vari kuti mama dei mangobata gitare maridza akamapuwa something. Nyaya yacho iri pakubvira pakuti Dezika widow vamutukudza akapuwa fortune akazorovera hake naizvo zvatindi kutaura nezvazvo. Asi ivo mai Dembo vari kuti havachisina chero mota, chero imba yavo iri nezvikwereti, vari kufamba newheelchair and vane zvikwereti zvakare kuzvipatara. So Wikineo ndiye vanhu vakawanda vabva vangotega Wikineo vakati nhai wewe wadi wabatsira mudzimai welegend uyo. maZimbabweans ari kungoti isusu tiri kutozvitamburirawo senyika. Wikinero ndiye ega ane mari. Izvo zvarotengera mukudza imota yechipiri neyechitatu yechimwana yakatengwa iya plus 25,000 yaakapiwa yekuti makamutuka. We don't owe anything, to be honest. Vakambodyawo kane river mazuva avo iwayo. Isusu river yacho hatisati tatomboitsenga. Munhu wose guys is going through a lot, especially ordinary Zimbabweans who don't have the attention of the media like she does. What has she done to keep her husband's legacy going on? Her and the children could have come up with my innovative ways to keep his music and legacy alive and feed off it. Greatman chaiye Chirema Chinezano chakavhura page paFacebook iyo akatova nefollowing. Ivo chaiye vaigona kungovhura votora marecords ese ababa vachidambura upisi vachikandawo paFacebook ipapo. Chero gogo vachiita live vachiridzawo magitare kana kuti vachiradzawo lifestyle yavo after baba vashayika. But hapana zvakadaro zvakamboitika. Havasiriwo shirikadzi guys, and uye haisi mhosva yavo kakuti murume wavo anga ari celebrity. Koma mawidows vano varume vaisawo macelebrity vanochemerawo ani. Hey guys manetizens ari kupopota, but if you have never took time to listen to the legend Dembo, you can comment anyhow ignorantly. maZimbabweans vanoziva kuti great artists and musicians, actors zvese vakatoti entertainer and nearby big countries vaitoziva kuti pane varume vakadai. So iyi vaitowanawo zvekuti dai vaiwanawo mari yakanaka during their time. Aiwa chero kuna South Africa dei vese vakazosara vachifa vane rugare rwakawanda, but through their talents munotozviziva our entertainment industry
yakatosimuka, but no one cares for it. Hapana anotomboprotectawo industry iyi. So guys, ameno kuti who is going to stand for this industry zvokutodaro, so that kusaite maincidents ekuti panozongoitika nhamo dzakadai, uye vanagarama vacho why vasingangopiwo kochemberedza dzamwari idzi mari dzavo. Amaika, tingokumbiraiwo zvakanaka, munobhadharirwa zvikwereti zvenyu zvemba, mopuwa zimotokari zihombesa, mopuwa chero akwa chaiyo inoitira kuti zviite easy papeturo, munenge matopedzerwa. Isusu patiri pano zvakatooma mufunge, hamungati month end hatina kana 1 rand, tiri kutotamba nhamo kuno kuJoni. Tineduwo matambudziko ekuti chero vadembo chaivo dei vari vapenyuka vaisazombotitarisa, uye tasazombovachemera kuti havatione nekuti vaitoshandirawo mhuri yavo inova imimi, at least makambova nemota. Isu hatisati tambogara tasvikako, asi nziyo dzemushakabvu taitoteerera wena nekutotenga dzataigona. Saka ndione kuti zvaizvezvi mungatipinza panyaya idzo. Aiwa guys, dei mareka kudaro, anditi makasirwa nevana here. Vana vacho havasi kugona here kumanyamanyawo kuti vamanyise legacy yababa vavo sezviri kuitwa nana Seuma. So guys, ndo nyaya dzatinadzo idzi. Do leave your comments on what you think. Ivo Mrs. Dembo wopuwa here akwaya. Wiki newatotaura akati imimi mama chingokumbirai munopuwa. Wiki nerwa kutoita mwari chaivo paZimbabwe apa. Zvakaoma kana.